Unejambwa munyama wazama kwese zvichiramba wari kuti uya muyambutswe sekuri shasha kukura tunge wane 10 years warorwa hausati vane mwana uri kushaya mbereko aiwaka uya muyambutswe waroiwa washungurudzwa nemweya yemadzinza wari kuti uya muyambutswe tasvati uya muyambutswe sekuru tasvubakama Badana bamoye pakati kumusha kwamama namune matamu ava negangana nganai ndosona vazukuru ndakacherechedza nhau yenyu yamafambira pano inosirisa kusauroko kwacho muri kuita nezvei kumese makambira makadongora kuno muri kuita nezveapo endai kuseri kane ano musokoneza nhau yenyu vazukuru inosirisa kwazvo ungana pamoyo pakuchita vantu vanyinji vachisoka nzeru tangorani wakaona mumhuri muchiita vana vazhinji vakawandisa sekuwanda kwakaita vana venyu kudai vanorwara nedenda rekurasika njere chokwadi zviro kwazvo zvinonzwisa tsitsi zvinosiririsa hanzi Fredi ndeupa Fredi ndini endakara pafupi na Veronica anogara pedyo na Veronica ndiani Veronica ndiani ndimai mainga Veronica ngakare pafupi na Nyasha uya ugare pedyo na Veronica arikona Nyasha ari kupi yasharipo iwe dzina rako rangazi iwe hanzi zita rako rinavangani Varikupenga Varikupenga shida iso ime sesuka yapi Nyasha Varikupenga ndawe yagara kusimuka mukenda kubva Nyasha muenda kubva Nyasha apa patine dungo revanhu randikuona charongwa nasekura wakadi hako Nyasha uyu vari navanhu hanzi uyu hatauri here nevanhu hatauri ba unomutaudza kwavo asina mutaudza anoramba akatisa asi basa anonga mutumanisa but kuzoita social nevamwe vanhu anoramba atizimutambawo nedzimwe toveronesa munango akufunda taundivere mumwe mukomana akagara uko uyo anonzi anu ari kurwara zvikare ndava yagara unonzi ani Mona Lisa ndo unopenga futi unopenga futi here Mona unopenga zvekare here ndambofunda pomwe wakambopenga zvekare here abereki vemwana tipindurire mwana uyapo mumwe wacho iyo musikana wangu uyapo Shosana don't roll up and up and don't told Scanong. Iyo msikana utani? Wakati yako msikane. Eh? Ulipo? Ulipo Joshua? Wabagupi. Wabagupi? Eh? Kunyazula.
Ukupenga ka? Unoziva sei kuti ukupenga? Hanzi unoziva sei kuti uri kupenga? Watanga kari kuita sei? Kugwina. Uyu ana matenda akupenga, kurasika nzeru nakugwina. Uyu mwana hanzi ane chirwere chekupenga zvekuvhiringa pfungwa achigwina. Mumwe ndo pane mumwe ndo uya futi iwe kupenga. Mumwe ndo iwe unotomwa makombiri manda ya nzeru. Iwe hanzi unotomwa mapirisi ekurasika njerere. Ukarega kumwa unoita sei? Ukarega kumwa unoita sei? Ndamboregedza asi ndaanzi nemadhokota usaregedze ndinotone shwiro yekuti dai ndazviregedza nekuti mari iri kubuda vanhu. Aika ndio utatara zvikapera unoita tani? Haina sekuti asi ndakakurapa iwewe zvakapera wakapora unoita chii kwandiri? Aiwa ndinozamawo semurume kuti nenda kufarawo ndoitawo. Apa mwana wako ndopa? Mwana wako ndo? Mwana akamupenga, baba ndima akupenga. Mwana akambopenga, baba makupengawo zvekare. Iyo nyasha, simotuza iyo ndakubata ndofiti pankani. Mbotuza chari chinachitika zvodatanga sei? Nyasha hanzi ndakubata iwe kuti uri muroyi panhau iye kupenga kuri kuita vana. Zvidhukiro. Visa dhuku rako kuti naso titsanangurira zvafamba sei kuti utange kuita uroyi hwako iwe kutanga kuroya vana. Kumira. Kurumidza no. Alright. Mukomana uyu John. Ndeupi John? Ndakta nesha aho. Ari kumucheto. Maroyero yako ari kumuita. Alright. Akatanga kurwara abva pachikoro 1995. Achikobva pachikoro. Saka inini ndendi kuno kuavhundi. Ndazodaidzwa nabereki kuti uya kuno hanza dzaiva haisi kunyasa kuita zvakanaka. Ndo pandakaenda kumusha ndo pandatoona zvedi ainyora kumadziro achinyora kumadziro but handauziva kuti chii chiri kuitika panguva yacho iyoyo kwandiri zvangu kuna John wacho. Saka pandakazoya kuno kuna sekutasvo ndo akazondiudza kuti nyasha uri muroyi ndo ukonzeresa kuti wanoteka njere ndiwe. Pandabvuma vazi uroyi hwacho wakabva wakatemerwa namai kana kuyamwa zamu ramai uri mazviri. Pandazvitenda ndakati zvoendise ku. Iyo fidura pasiwa nani? Saka iwe uroyi ukaupiwa nani? Namai. Waruboni mai? Vari kupa mai ako? Awa mai vari panapa. Iwe? Naiwe Veronica. Uri fiti ne? Uri muroyi here kana kuti hausi? Ai. Hanzi uri muroyi here kana kuti hausi muroyi? Chitobve on ndiani? Hanzi nasekuru anonzi Onias ndiani? Aiwa, Onias wangu ari kumwa. Iwewe ndiwe uri kubvunza hanzi Onias ndiani? Vazukuru zvinyararisai munhu ari kutaurwa naye nasekunde uyu. Aruponi Onias. Adasiya sazita? Hanzi akasiya sazita wake here? Aruponi. Ari kupi sazita? Onias. Uri tani? Wakadii yako mzukuru? Ndinoona nchitoana Onias mkuru adafirisei njakuipa. Iyo unogona? Hanzi mabasa aitwa na Onias sazita wako sekuru wako mkuru. Ndisekuru wako? Hanzi mabasa akanga akaipa ndiye uroyi. Ko iwewe zvawaturikwa zita raOnias uyu aiva nemabasa akaipa euroyi, iwe unoagonawo here? Handipe kuti kuziva. Hanzi handina kuti unomaziva, ndati unoagona here? Vari kudambo try. Akari fiti rivredari manje. Mankwara yese vona yada sira Veronica Veronica utazopasana Fred na Nyasha. Mankwara iye ndada divideri. Zvanzi Onias anga ari muroyi zviro kwazvo sekuru wako iwe Onias sazita wake. Saka iye Onias ndiye akatsvaga uroyi akaromba mishonga inova ndiyo mishonga iri kupengesa mhuri iyo sezuva ranhasi.
aromba mishonga yake iyi akazoisirawo mukadzi wake panguva yake yakaona yekufa kuti yakwana. Akasiya atakudza mukadzi wake mabasa yake euroyi, akasiya atakudza Fredi, akasiya atakudza Nyasha. Saka mishonga yaakaromba iyi pana Fredi naNyasha naVeronica nhasi. Veronica, Nyasha naFredi havana kuromba mishonga asi vakasiyirwa naOnias. Ndio mishonga iri kutambudza mhuri, iri kupengesa mhuri yese. Marinzwa dare Fredi uri kuinzwa dare tateteguru. Una nharo inenge kubati. Une nharo here nedare rekutsanangura natateguru. So kudari sunungukai. Nekudaro uri kuda kuti mhuri isununguke here? chokwadi handingafari yangu ichiita sezvisinaitiwa munhu tofanira kuita kugara wazvakanaka. Unogara kupi? Unogara kupi? Unobva kunyazi. Kweyo Nyasha. Nyasha. Ndoni. Une mota yekufambisa here kuti unotora zvikwama? Hatina wanamama. Ukaona vanhu vandakuvarapa, ukaona zvakuita iwe usazvinyoreva. Usazvibvarure nechitombo choruoko muzukuru. Ndipo muzukuru. Ndisa muruoko rwangu. Waita basa. Zvani nasekuru vana ava ndikuda kuvarapa. 1 2 3 4 5 vada kurapwa chirwere chekupenga. Mazvinzwa vazukuru. Kani maita soti daya choka vayapinda kuna mwanangu. Endi maita laki kuti machimbidza kuya kuna sekuru tafu. Vana vari kupenga mumhuri yenyu vachiri vashanu bedzi. Dare rekupenga kwevana ava neurongwa hwezvikwambo zviri kupengesa vana ava zvanga zviine tariro rekutosimudzira kuwedzera nhamba yevamwe vanhu pakati penyu ipapo. Kumbe hakuna vamwe vasara vari kupenga zvekare. Kune mwana wabamukuru yaitangeta ndokuti aiva kuchikora achigona asi izve kuti muti dhora chairo arigona haatomboziti dhora akutopenga zvekare. Zvakanaka saka zvirikuda kuti mumhuri vana vari kupenga iko zvino zvivatanhatu 6. Inikani ndafuna kuti nakutsogoro kuti tabwana zvinhu zvacho. Hanzi nasekuru nhau yedare renyu ndoda kuzofambira mberi nedare renyu kana ava varoyi vandataura kuti vanofanirwa kuenda kumba kunotora zvikwambo zvavo kana vasvitora zvauya pano pakuzviparadza. Ndopandoda kupfuurira mberi nedare. Ari kupi mwana anonzi Fredi? Ari kupenga futi handii? Hapoka pakati pevamwe. Ndiyakutobvunzwa nemupengo. Ndiyakutobvunzwa newe ari kupenga saka ari kupi Fredi? Sei asipo pakati pedu isi vamwe vake tiri kupenga. Uyo ari kushuvira kuti Fredi auye arapwewo sokurapwa kwakuda kuti. Ukaona zvikuitika mukomana. Iwe simudza musoro. Anonza evidence simudza musoro. Simudza musoro sekuru utarise sekuru. Tarisa pasi. Tarisa pasi to. Tarisa pasi. Tarisa mudenga. Tarisa mudenga. Evidence. Tarisa pasi. Chitarisa mudenga. Simudza ruoko. Anopenga sechi. Ona mwesa nani uyu ndiyakutopengera. Evidence hanzi ndiyari wesi pane vamwe vese. Pa 98%. 98%. Visa hetiwe. Visa heti. Aina seku visa heti. Dakurapa uporani. Aina seku ndoda kurapa upore wanzwa here muzukuru. Tarisa kuna sekuru. Daira aina seku ndoda kurapa upore wazvinzwa here. Aiwa usataura kuti matambura muzukuru zviri kuoneka zvoko. Apa ndikayangana kupiri mukaipata kupata nchito. Kana ndikacherechedza chero makawana mari haina chairi kukuitirai nekuda kwematambudziko muri mukati mari. Akakurisa matambudziko amurarama muri mari. Sabwino.
Zvakanaka musukuru. Uruda kubvunza. Ndiye mapepe yacho. Hanzi ndo mamhepo yachona yeurombo uri mukati memusha umu. Iwe uri muroora kai. Wakangoya mumusha ukangobereka mwana mumwe chete ari kupenga. Mbereko yako ndobva yafara. Munanga anofara? Mumwe uchabatsirwa nasekuru. Mumwe wane shoko kana mubvunzo. Mukadzi wako ari mune makore mangani muri mese? Apa mukadzi akupatiswa nchitera kuipa kuna kupengesewa mukadzi. Hanzi izvozvi mukadzi wako ari kutobatiswa mabasa akaipa, ari kuda kutopengeswa zvikari nezvemumusha. Leo Mumwe taura ako? Pamusoro isekuru. Unomberawo kakuna sekuru. Pamusoro isekuru. Eho, waita ako musukuru. Isusu sevana vaFred pane dambudziko riripo. Ngoti Fred wacho haasi kuda hake kuti abude ataure. Ndini dangwe raFred. Ndofunga ndakaita imba ikaparara ndisina makore akati wandei. Ndikasirwa vana vadiki vakadai. Ndokubva ndaedza Imwe. Murume akapa wandiri kuti ari kuparara kufa. Hakuzi kuparara kwekuti imba iri kuparara. Kufa. Ndokubva ndanoroorwa futi. Murume akasvika futi pakuparara ndichisirwa futi mwana anga achiyamwa. Ndichida kumboedza kuti zvimwe vana baba vachazvifambira asi handina kuona chandakaona. Herino munin'ina wangu Netsai akasvika futi pakuita izvozvo. Haapo panapa izvezvi. Akaita futi imba akasvirirwa futi vana vakadai. Murume achifa zvakare. Tingori vana vaFrediwa. Ndo pane mubvunzo wangu se. Ndini Veronica. Sasi tawagoma. Uyada kupasa ufito. Hanzi Veronica akakupa uroyi. Ndiye uraya varume wako. Ndiye aiuraya varume wako. Kunyepe? Veronica ndikunyepera here? Hanzi nasekuru ndiri kukunyepera here? Apa Fred anogona kuya Fred? Fred anokwanisa kuya here? Uyo mbana wako? Uyo mchicha. Hey, where? Hey, evidence ya chimbego. The first bani yako? Kumana wako? Unaona kuraso? Unaona kanya yako, unaona warume wao wana wakufa mbele kuzukuramba mumuri. Aiga, zvese matambudziko muda kuti zvinhu zviitwe se. Kwa hiyo aipa vana vako mazita evaroyi ava ndiani? Kwakusitomboziva vanhu vaindofanira kuti anatopawo zita rababa ndiwe here waitumidza mazita kana kuti ivo varoyi ava ndovaitumidza mazita? Evidence ari dzazava. Evidence. Simudza musoro tarisa uroyi wako zvaita kuvana tasona. Chitarisa une uroyi wako zvawakaita kuvana. atondisirisa. Uda kusiya uroyi? Uroyi ngasiwese zvino chakatochi. Zvatokuda kuita ka? Zvavaita chitobva yake kana nkani tikuda kuti vanda zvikwambo zvavakabwera nazvo zvaireva kuti azvikwatisa chiro tangorani. Chasara chatiri kuda kurapa vana vari kupenga pano. Varoyi vangu vandataura vatatu vanoti Veronica, Nyasha naFred. Uda kuti motora zvikwambo zvenyu zvive pano. Musi watinobata zvikwambo inoda kuti muzonatsa kuti tsanangudzira zvikwambo zvenyu
maizvishandisa sei nasei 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 kudaurayangana ngana uye zvakauraya ani nani nhingi nanhingi ndiwo ndakauraya zvakapengesa nhingi nanhingi zvakasunga mbereko nhingi nanhingi toda kuti muzoexplaina mamba muri kunzwa here udabvunza zvikuendana nauroi uda kuzei chaunobvunza isi hapana chaunobvunza izvizvitauro ndakauraya chii nyaya yetsvimbo yamutaura nyaya yemuchati tsvimbo dzakarasiwa tsvimbo dzadzinani ndinadzo dzikapisa saka ndodziona sei aya hakuna tsvimbo makapisa mishonga yamutaura mishonga nyaya yezvikwambo ndiyatana nezvainezvo sei ndaziva kuti udataa nyaya yetsvimbo ndotora ndotereka pakacherwa kwacho ndichipisa taura chimwe chinacho kana pfuma chaizvo da kugadzira zviperi apa munowana mari yapeturo here apa yekuti kumba kwenyu kuendiwa namota yakatodzina uzi kuda kutoenda izvozvi nyasha une mota yekumbaita kwezvikwambo murume wako ane mota yekuti utakuse zvikwambo samota yekutakusa munoiwana unokangwana $200 yafuel $200 yefuel munokwanisa kuiwana here munoita mudeme ione mariyo iwanowana mari $100 iwanowana mariyo unowana 20 iwanowana mariyo 130 iwanowana mariyo 140 iwanowana mariyo iwanowana mariyo ona baba mtu wangu 100 mkwanza wana hapo unaona Maria $5 145 hapo unaona Maria una 10 ndiri pamwe kunaona baba 145 hapo sekundu lotanga ndanosuma kwandabva kuti ndingobulise ndiri mumusha mewayo andidi kutanga ndataura kuti unotarisira kuti unosuma zvekuti unowana mari kana wasuma unokwanisa kuwana mari unowana 10 hapa 155 hapo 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 unaona 10 hapa 165 hapo 185 hapo 195 hapa 20 215 zvaita mumwe kana masunungura nasekuru munoungana apo kapo munobatanidza mari yenyu ndeyenyu sekuru akubatsirai nemota yokuti muise mafuta emota mota kuti fambe mafuta mukwanise kuenda kumba munotora zvikwambo vana varapwe vari kupenga naika zvakanaka vana vari kupenga vanokumbirwa nasekuta 5 days vari pano vachirapwa nasekuta vanenge vapora muri kuzvinzwa saka ndatomiswa nedambudziko ndakangochairwa foni kuti ndio kune dambudziko kumba saka ndichazivi kuti wachanda zindazika ndichinge ndazouya saka chizofiiza manja ndikumbira rubatsiro wati muso ndine makore anokwana kuti 29 tichaika kudai ndizivi kuti ndikabatsirwawo zvinoitawo zvakanaka hanzi pa5 days muri kurapwa munenge mapora zvakanaka andonzvisa pa5 days uchirapwa pano nasekuru unenge wapora zvinhu zviri kukuroya zviri kubviswa zvoparadzwa pano nasekuru unobva wapora zveforever wanzwa muzukuru very good mazuva enyu ekuenda kumusha kunotora zvinhu izvi 1 day repiri munenge madzoka pano mubatsirwa vazukuru moenda kumabasa hamusi kudiwa kupedza svondo muri pano
kudzwa ndikapera yaona chi asi uri kuda kuvhariridza here kuti zvikwambo zvako zvisabvisira hai Fredika famba zvakanaka nemhuri imopa zvikwambo izvo zvibviswe panapa zvava kuti hei kubasa chii chawauda kudhifenda sadaro musukuru wangu ndisiriya zvakanaka wombivirai maoko kuna sekuru